Hey, Clinton. Mura sei? Ah, bho wangu. Inda kusekerera so. Ah, iwa ibho manake ka. Oh, manake re. Ah, manake baba. Tudze kai manake acho. Ah, ndichitendawo mukoma wangu Love, Love More vari ku UK. Vandiitisawo kuti ndiitewo zvinondibatsirawo kuti ndiendewo kumberi. Tione tione zvamaitirwa. Zvandaitirwa ndeizvizvi namukoma Love. Alright. Eh, ndizvo zvandaitirwa izvi. Kuti ndiendewo kumberi. Hanzi ita sei? Eh, kwanzi izvo ndihodhe bhero. Eh, ndizviitirewo ndione kuti chii chandinakwanisawo kuitawo chinakwanisawo kundiraramisawo. Ore saka apa muda kutonohodha bhero here negauro? Apa ndoda kuhodha bhero baba negauro iri. Okay. So mangwana ndiri kutanga kutsvaga tsvaga bhero rinoenderana nemari iyoyi. Rinowanika zvaro? Bhero eh. Ah, rinochowanika, haringatadzi here kuwanika tari tade hedu kuritsvaga kuritsvaga mangwana. Iwe wakati unoda zvemabhero kayo, ndiko kudepartment kwako? Ndiko kudepartments kwangu ikokoko. Saka ngoro racho rauya iri saka eh. Fanira kutomhanyisa mabhero handiti? Ndakuda kumhanyisa mabhero baba. Ah, ndichivatendawo mukoma kuti kudai vakaramba nemwoyo wakadaro kuti isusu nesuwo tiendewo kumberi kana Mwariwo vanovaendesawo kumberi vogovarangarirawo. Mira. Hey.